Mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri, imoziva kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu, anditi? Ehe, sepakuti ndo pabasa pasekuru pekukutsvagirai nyaya, imoziva kuti zvii zvinenge zvaswera zvichidi zvichitora nzvimbo, kuitira kuti musanyanyosara. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, aiwa, mukana uchiripo wekuti usubscribe, woturn on your notification bell. Zvakanakira kuti every time uupload a video, every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichitoti zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint? Aiwa, thanks very much nesupport yamunotipa pano pachannel penyu, basa richienda mberi. Ehe, so nyaya ndauya nayo, vazukuru, ipost kana kuti mashoko anyorwa na anonzi iye Zuva Habani, handiti? Ehe, Zuva Habani, she's a socialite based in South Africa, and she's a Zimbabwean socialite based in the SA, anditi? Sekuzova kwenyu kuti mazuva ano pane nyaya iri kunetsa, nyaya yaQueen Tatelicious, uyo akadzingwa pamba paanga achigara, pamba imba yakapiwa sechipo naex husband wake. Apa zvinhu zvacho unoshaya kuti zvii zvine zvichiitika. MaZimbabwe tongosapotawo zvimwe zvinhu zvisina basa. Murume kauyu, handiti? Murume anga achichemerawo imba yeumwe murume, handiti? Hari to be clear, hakusi kuti chii, ndomuvenga kana kuti kudii. Queen Tatelicious, Tatenda, Tatenda Karigambe, he's a male, he's a male akazonororwa, akano azonoroorwa kupi? KuSweden. Aroorwa, obva apiwa chipo nemurume waakanga amurorawo ikoko. Chipo ichocho, imba iyoyo ndo yaaigara, ndo yamaimuona achiita malive streams nechichi, achigara nembwa dzake. So mumba umu akazobuditsiwa nekuda kwekuti zvoni murume wachona akazoitora akadi, hameno, hanzi yakazoauctioniwa, zvikadii zvikadii, hameno zvekuSweden ikoko. So Queen Tatelicious akazoita live achiratidza kuti ndo zvanga zviripo, akati rangu guwa ndouya naro ndega. So Zuva Habaniwo ane mashoko akazonyora, akati zvoni no, Queen Tatelicious mumba imumuya umo akaparadza dzimba dzevanhu dzakawanda, akaparadza macareer evanhu akawanda, akairwadzisa vanhu vakawanda. So kwai hai, karma, karma ndiye iri kudeala naye, handiti? Life ndo iri kudeala naye. Hanzi na according to Zuva Habani, kwanzi life post munongoonawo mbichana ipapapa, mongozverengerawo mamwe mashoko ataurwa nani naZuva Habani. Amenoti ichokwadi here kuti zoni Queen angadaro akuwanawo test, test yezvaagara anga achingobika? Tingati Queen akuwana zvaanga achingobika, ndo test yachona yaakuwana, zvinovava ndo zvaakukohwa, handiti? Ameno, munozvionawo sei according to Zuva Habani? Inini handizive, imi ndimunoziva kuti munofungeiwo nenyaya iyi. Ehe, so ndo zvandandiuye zokuzivisaiwo mashoko ataurwa naZuva Habani. Sekuziva kwenyu kuti vakambopindurana mashoko anorwadza, vakataurirana mashoko asingaite naQueen Tatelicious. Munozviona sei? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, much love.